Dis-donc. Hi, Mazwaba. Mazwaba, ça ne m'a pas. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Ndinokumbira kuti mubvise nguwa nenyu iende pasaita.
Zende, iro nezuwa. Yaka Afrika, eh, kudaro so, eh. Saka, inokumbiro, mubiso, chaka eda chijuzi, shenyondi kwanse kushanda, tanga base, iro, chukumuso. Ndozi, tinotaura zia, kuti ushereke ito. Haisi mwoswa ya keba. Zunu zunu sara muziru muzindare kwa wandi mazwana. Zunu zunu sara kuti, zaka fana iye yu, achashika pako fura. Zishi bapa ashiwigwa, zosara zosaga umwe munu. Mazwana. Tikada kutarisa norondo yao ii, mumushayo kwa uti. Zaka tutanga kuni wangu, wakazitaza, andi mazwana. Zishiburikiza, nwa katanga kubata bata, wachine kumakua, yo atubwa, kufa 1920, kubata ma 1930, ndo makua wainzo waindo. Makuwa ewa dara. Ehe. Saka wana banda watu ndibate chitinga ito choto. Msashika ini. Nesirikezo. Dauti ndoni. Nye chitiza. Chiriku tiza. Kwese kwe ndoko chien chiriku endo. Kandiru wema kwa chitikane ipo papu. Iwe. Zoka panjimbo. Daku wanda. Chaba. Iwe. Zoka panjimbo. Shaba, chaka wanda. Buda hapa. Iwe, hapa. Buda. Shamu soro. Kondiga sumu kangu mazibabandi zizi ndizi. Aziti, kutumendi. Muzia. Ichi. Ya, bate ichi. Bate nere kore kore iti. Makangu bate, mungare zizi. Iwe. Iwe. Saka, zvataida kuti tiite.
Ndicha zora mafuta angu. Mani mazono. Mafuta angu edino zora. Etino banaro kusango reru kato. Unoku ziyo makamu kunzo. Eh, kusango reru kato yiko koko. Eh, kusango yiko koko. Ndoko waigara o mhana mazi baba edu waibatsire koko. Zvaita namadzi baba edu ndoko kupaika chirondo kadoko doko. Pane madzi baba edu aigona kuti akapinda murwizi rune makara. Waibuda akabata hove pasina chirauro. Pane mazona. Kana dzimwe nguva akashatirwa, waitaura kuti mvura isimuke mudenga, iwo opinda nhonga hove mvura yozodzoka. Ikoko kusango ikoko. Saka aibatsira. Waibatsira. Saka zvatakuita ipapa kuti timbokambure chikamu chiri pana vateta. Tichaenda pabetsaida. Tichazora mafuta endichazora ine. Nekuti sari racho riri kumberi mazona saka ndikazora ndotopinda panyama ndamene vatete kana munazonzisa kupinda panyama ini ndakutonatsotopinda panyama nao kuti ndirwise imwe mhepo iripo bhozi mhepo iyoyo haiiti kuti tingoti endai mushansai zvaiiti yakakura ende chendoda kuti ndikutaurire panapa zvetiri kuita panapa zvinofanira kugumira chii hazvizofanira kusvika kumurume uyu kuti akazobatsirwa nenzira yakati nokuti akabatsirwa zvakanaka ende iye achanga achizotaura ndiri kuona chenje asi mukazotaurira kataipi kacho kemubetserwo zviri paari zvinoya pemhuri saka tiri kutosunga chisungo kuti zvetiri kuita zviri kuperera pachi ehe saka taakuenda pabetsaida ndichazovaudza zvekuita ipapa kusaka zvatichaita ndisanga ndakutaura kuti ndichange ndichiirwa kutirichi tiri panyama vane mazvinzwa ehe saka ndinokumbira kuti musimuke muroora muende pakona kundiri kuya ndozokutaura zvekuita kana masvika papa simukai muende pabetsaida komana unhu anotambudzwa namanakira mabhanditi saka zvichaita bhaketi iri ndo retinoshandisa rekuti munhu unotaura zvinhu zvausingadi papa mhanditi ini ndichibata basa munamato kumashure akazona saka zvatada kuchiita panapa ndoda kuti hembe yako iyo ndaona haunapo sketi zvinochaita ndichaisimudzira nosvika muhostel ndozinonyanya ndinofarira kushandira vanhu vanenge vaine top chete top kumusoro haifanira kubviswa unofanira kunge une top chete ndozvinondiitira pakushandira basa rangu handiti saka uya apapo wakwidzira iende kumuhostel uite une top chete obva utanga kuita basa rako ndozvinondiitira pabasa rangu do ndautotanga utoshanda geza uchitaura zvausingati mazina ndatogeza nemakomaii unongoshitaurira moyo tezona oshamba nevasakata eia mareteteremoshaaikayandamangengenge rikanga remoshana rarukati yemoshanda mari yekata ariyandamangazi yeremoshamadzimai musawanze kudembaa handiti musawanze kudembaa madzimai itaibasa imbirikashanda kariya iya ziya kashire yakandakarekisirira bara shakara makashinyeo hatetera mukashine iyo sikirakazi Tata mabazwa ikoko. Mabazwa wangamo ngereza ikoko. Ya, zvata kuchiitira manje ndezvekuti. Eh, vatete muri mukati umu. Madzi baba. Ya, pana nguva yekuti muchienda. Saka nyairi kuitika icho chandabvisa icho. Siyai chiripo handizvo. Ndichataura kuti chiende. Time ndichataura kuti chibudai. Mobva mabuda musina kucheuka ane mazvinzwa aka. Alright mazvinzwa. Zvinhu zvataita tati zvinogumira panapa. Mukazvitaura kunze zviri kuenda pemhuri. Ane muruzvinzwa. Ehe madzi baba. Ngatifambei tichienda tisina kucheuka. Hina kashara kandare siyabo kire kasika.